kasika kulenda kulezundela temango elanelo kulezundela temango Yesu wa unapita kidewe Muvuri ichime inekula yakanaka yakacheka isina tumbuyu tunouraya. Muvuri muone une maonde yakanaka asina honye mukati anoponesa. Mazwi aya akanyorwa iyo nguva varume wanga vachikurarama upenyu hwekuruzero kwaifudzwa mombe. Iye zvinomukataura masaradhi edu aya kuti maonde ane tunhu tunobhururuka mukati havazwisisi nekuti havachafudzi mombe. Saka mazwi akanyorwa paigara mavhuri munoziva kuti chechi yakatangira kumaruwa kumisha kwaigara vanhu. Saka wainyora zvinobata zvaitsikana nevanhu kuti waifa nenzara vari kuhwai nemombe woona maonde akatsvukira wovhura woona mune twakubhururuka. We hope kuti mwoyo wenyu hamuna twakubhururuka nditi. Mubvuri irombe raJesu Kristu. Kuva rombe hakusi kutaura atiri kuona murodhi ari kurara murodhi. Aiwa, kureva kuti munoenda nzvimbo dziri kure kutsvaga mweya yevanhu. Sezvo makaita zviya kuenda kuUster kunotsvaga mweya yevanhu. Ndio urombe hwacho ihwohwo.